chinotora maSanctions. mbere chaiye ari kurwadziwa nemaSanctions kuti iye zvino nepandave pano handiti ndine vazukuru ndine vana vana vese ivava vafektwa nemasenior citizen. Isusu tichazovei tinochengetwa nani kana masenior citizen ari kuuraya vazukuru vedu, maSanctions achiuraya vazukuru vedu nevana vedu, mabasa kwavanoshanda zvese zvaafektwa nechinhu ichochi chiri kunzi sanction chimhuka ichi. Hatisi kuchida chimhuka ichi, ngachibve munyika muno kuti vazukuru vedu vaone kurarama, isusuwo tigonawo kuchengeteka munyika medu zvakanaka tichibatsirika. President vedu Mnangagwa vaomerwa, vanogona kushanda, vanogona zvese president wedu, asi nekuda kwechimhuka chakaiswa ichi nevapambe pfumi vachena ivava chavakatisira munyika muno chapera afekta nyika ino yese. Todi turikuda kusununguka munyika yedu isu semachembere, tichidya upfumu hwedu isu semachembere, tichiwana zvinhu zvedu isu semachembere, tichinakirwa munyika medu. Ndoti kuti vazukuru vedu vagonye vatadze kurarama nevana vedu nekuda kwechimhuka chinonzi sanction chakaiswa navachena. Ngachibude chiende masigo sare tichirarama isu vachembere. Chinotora maSanctions. Chinotora maSanctions. Chinotora maSanctions. Isi semasenior citizen ma-Western countries ari kuchiva zvakanyanyisa nyika ino yedu yeZimbabwe. Varuda land yedu, varuda mamainzi yedu, vari kutitadzisa isu samasenior citizen kuti tikwanise kurarama nokuti vada kutora upfumi hwedu vachienda nawo kunze. Saka tiri kuti maSanctions ngaabviswe pasi nawo kuti zvinhu nyika yedu ibudirire uye isumukire. Iye zvino vari kupa maSanctions mapresident edu, maministers edu, mamembers of parliament edu, zvinova zvinotikanganisa kuti tidyidzane nedzimwe nyika mune zvakanaka. Saka maSanctions tiri kuti samasenior citizen pasi nawo. Iye zvino welfare yedu, kurarama kwedu samasenior citizen kuri kutambudza nokuda kweiwaya maSanctions akaiswa muno. Hatina chatiri kuwana, tiri kuda kuti tidzokere paya pamakare pekuti takanga tichiwana kukwira mabhazi mahara, takanga tichiwana chikafu chataipiwa pamwedzi wega wega mahara, asi zviri kukonzereswa nemaSanctions akauya muno kuti zvinhu zvisaitika. Saka tiri kuti pasina maSanctions nyika yedu pamberi nayo. I'm saying no to sanctions. Whoever akaudza muno zatingaze nazo. Zimbabwe is for Zimbabweans. Black Zimbabweans are saying no to sanctions. We are suffering just because of these sanctions. Together we stand. Yes. Pamberi nokubatana. Pasina maSanctions. Pasina maSanctions. Thank you very much. Human rights in Zimbabwe are kuuraiwa nemaSanctions. Vana vakushaya mabasa. Mhuri dzedu dzichazorarama sei vechidiki? You are destroying them. They are being destroyed. NemaSanctions akaiswa nemaAmericans. America ngairespect human rights. Musazoti hanzi isusu tisu hatina human rights law kana conditions. NemaSanctions ngaabviswe, regai tiite tega mono kuti hatigone here. Anti-sanctions march civil servants. maSanctions aya tinoda kudzokera kuBerlin conference kuti vane manguva yakarebesa varungu vachena vachipamba ivhu redu, vachipamba upfumi hwedu. Saka pamaSanctions apa kune zvatinenge takanzi tofana kuwana senyika yeZimbabwe as a sovereign state. Vanofunga kuti vane simba rekuti nyima, asi lithium iri kuputika kugoromonzi. We are here to give them a warning, a very serious warning. The international community that have put sanctions on Zimbabwean women. maSanctions aya ari kufanira affecta madzimai, maSanctions aya ari kuaffecta vana, haasi kuaffecta vanhu vechirume nofunga. Saka ndauya pano nhasi, I am protesting against these sanctions. Tisu ana mwene mutapa vacho, makore esa
pataurwa nyaya yemasanctions papataurwa namwe nemutapa tisu Shumbanyamziwa tisu ananoreka vacho ndauya kuzotaura kuti masanctions aya mukasaabvisa zvese zvamuri kuti munazvo kunze kwenyika muchifunga kuti munazvo zviri kuparara. Musoro wambuya nehanda munawo, musoro watingana munawo. What else do you want from us as women? American Embassy, you've built one of the biggest embassies in the world in Zimbabwe. Yet you're making the women and children suffer. Saka America, my sanctions banemadzimai. I'm here to tell you off that keep your America, I keep my Zimbabwe. Vakambotaura Mugabe vakati kune vana vachauya vanopisa musoro kupfuura inini. Tiripo takasvika. Elder state yambuya nehanda muri kuiona. That's a statement. You brutally murdered my grandmother. After that, you put this ESAP policies. Then from there, we are getting our land back after how many years? You stole our land, you stole our minerals, you killed my grandmother, and now you're saying you're putting sanctions on who? Ridiculous. This is absolutely preposterous. This must stop. And it stops now. That masanction ngaende masanction ari kutikanganisa mukati menyika yedu yeZimbabwe. Dambudziko ratiri kuita mukati menyika yeZimbabwe nekuoma kwemasanctions hatina budiriro riri kuenda mberi. Vana vari kushayiwa mabasa vachingodzungaira vachinwa tunodhaka nekushaya zvekuita nekuda kwemasanctions. Vakuru chaivo mabasa chaivo hapana. Kana kuti utengese zvitengeswa kuti tiendewo kunze kwenyika nekuda kwemasanction hapana. Saka tiri kuti ngaende masanction. Vana vedu mabasa kutoashaya. Zvinhu zviri kundodhura, dhora riri kundodzika, saka masanction ngaende nekuti zvinhu zvese zvakatiomera. Wana kushaya mabasa. Vakuru tiri kutofa nekushaya mapiritsi. Mari dzekutenga mapiritsi tashaya. The illegal sanctions imposed on Zimbabwe is an infringement to the rights of the people of Zimbabwe. The illegal sanctions have caused a huge suffrage to our nation, suffocation of our industries, suffocation of our agricultural sector, suffocation of our health sector, our children. The rights of our children have been infringed by the imposition of illegal sanctions by the British and the Americans. As Zimbabweans, we have a right to rule our sovereignty. The right to rule our sovereignty has been infringed by the imposition of illegal sanctions by the West. So, as Zimbabweans, we are boldly standing firm and vigilant, denouncing these illegal sanctions imposed on us by the British and the Americans. We are Zimbabweans. We have the right to rule our sovereignty. We have the right to defend our territorial integrity. Zimbabwe is for the Zimbabweans. As Zimbabweans, we are not going to tolerate the imposition of sanctions by the West. For these sanctions are evil. They are not holy to us. So, a message that I'm sending to the British and the Americans right now is that you should remove your sanctions now, with no strings attached. You have to remove your sanctions because these sanctions have caused a huge suffrage to our people. The innocent citizens of Zimbabwe are crying. We are dying because of these illegal sanctions that have been imposed on our motherland by the West. Why the hand of the British in Zimbabwe? Why the hand of the Americans in Zimbabwe? It is against the human rights according to the United Nations Charter. So we are saying the European Union,
America and Britain, together with your allies, please remove your sanctions that you have imposed on our motherland. For Zimbabwe did not come on a silver platter. It came as a result of a bloodshed through an armed struggle that was waged by our heroes and heroines. Zimbabwe did not come on a silver platter. So we stand boldly denouncing these illegal sanctions, telling you, the British and the Americans, to remove your sanctions imposed on us. Our children are dying. The elderly are dying. There are no medicines in our hospitals. The agricultural sector have suffocated because of your illegal sanctions. So we are saying, remove your sanctions in Zimbabwe. We need that independence as Zimbabweans to rule our sovereignty and defend our territorial integrity. maSanctions ndabiswe nokuti maSanctions ari kuafikita isu vagari povu isina basa ndiyo kunyanya kuafikitwa nemaSanctions. Saka isusu tiri kuti maSanctions ndabve kuti munhu wese agona kusununguka, purezidendi vedu vagokwanisa kuwana mukana wokuti vabatsire vanhu vavo muno muZimbabwe. Saka tinoti maSanctions pasi nawo ari kutikangasa pakuti anotiomesera mabasa, even gada kuti utengese everything is not moving, zvinhu zvese zvinenge zvingori zvisina kunyatsogadzirika. Even iwe wagara uri murombo unongoramba uri murombo just because haugoni kana kutengesa kana kuti unowana basa hakuna kwaunomboriwana nekuda kwemaSanctions. Saka dai zvaibvira vatibvisirewo maSanctions.